hazvina kumira mushe kuZimbabwe. Vanhu havachada kunzwa chinhu chinonzi ZANU-PF. Tiri kusangana nenyaya panapa yatiri kuona iri kutenderedzwa nevanhu vakasiyana siyana vari kupopota apo paX yaimbozikanwa chinzi Twitter. Nhasi tiri kuona vanhu vari kudumbirwa nehasha nekuda kwezvinhu zviri kuitwa muZimbabwe. Umwe ari kunyora kuti ED Mnangagwa must resign as president of Zimbabwe and he must take his whole administration with him. We cannot have a president who runs a government that specializes in abducting people, throwing opponents in prison, torture, etc., and he remains silent. ED must answer for all the heinous crimes committed by his administration under his nose. Ndo mashoko ari kutanga kutaurwa nevanhu paTwitter panapa. Ndiri kuona retweets akawanda, vanhu vari kuratidza kudairirana nezvinhu izvi. Nyaya hombe iripo paZimbabwe ndeyekuti Mnangagwa's regime haidi vanhu vanodemonstrata nekuda kwechikonzero chekuti iyo kuti izenge yachipinda pairiko zvinezvi kuti pazonzi papinda President Emmerson Mnangagwa pachigaro pakabva former president RG Mugabe. Nyaya yanga yatoitika ipapo inyaya yekuu, asi kuu kana isina kusimbiswa nevanhu inogona kufoira kana kuti kusabudirira. So kuti yemuZimbabwe chakaita kuti ibudirire inyaya yekuti vanhu vakapinda muroad, vakapinda mumastreets, vakamacha vachidedzera kuti Mugabe must go. Vanhu vakatora nguva vachingomacha kuswerera kusvikira vabvumirana pachavo kuti aiwa zvechokwadi vanhu havachada. So asi pakuitika kweizvozvo mauto ndo anga akabata kuu kusaidhiri uko, ende ndo zvekare vaitungamirira vanhu kuti vange vachimacha mumigwagwa imomo pane zvinhu zvaiitika. Iko zvine zvinyaya yakunetsa manje ndeyekuti vanhu vaya vane zvinhu zvavaitarisira kubva kuhurumende yavaMnangagwa, asi hapana zvavakanyatsoona zvichiitwa according nezvavaitarisira, nekuti vanhu vaitarisira kuti pamwe zvichida kuchange kwane mutongerwo wakasiyana newaiitwa pamazuva ekumashure avaMugabe. Asi vanhu vakatanga kuongorora vakaona kuti hatina musiyano uripo, nekuti chainyanyisa kudiwa nevanhu pavaimacha vachiti vaMugabe vabve, vanhu vainyanyisa kuda mabasa, kuti pamwe zvichida vanhu vakatanga kushanda munyika yavo vachiwanawo chouviri, nekuti munongoziva kuti muZimbabwe mabasa ndo imwe dambudziko rinotonetsa kakawandisa. Iko zvinezvi munongoona vanhu vese vangova madhila, mahasela, maself employed, munhu nemunhu akungozvifungira kuti oita sei kuti araramise mhuri. So zvakasvika pakutoita normal izvozvo zvekuti vanhu vakungozvita self employed, but vaitarisa kuti economy ichabhoostwa pozoitika zvakasiyana siyana. Asi zvese izvozvo hazvina kuitika, ndo kubva pazosvika panguva yekuti pakuitwa maelections vanhu havana kuzokwanisa kuvhotera vaMnangagwa vese. Vanhu vakatanga kuclaima kuti vanga vavhotera vakomana veopposition, ana advocate Nelson Chamisa, nekuti kuside reopposition kwanga kuna vatsvangirai ndo zvekuti dai vanga vari vapenyu, I'm sure vanga dai vakatopinda because vakambowina futi election 2008, asi vakabva vazofa ndobva kwasara ana Chamisa nevamwe vese vanga vachishanda navo ikoko. Ana Chamisa ndobva vapinda bva vavhoterwa, asi pakazotanga kubuda makungwa ekuti aiwa vainge vabiridzirwa sarudzo idzodzo, nekuti vainoti aiwa kutarisa kutaurirana pachokwadi timu iri rana Mnangagwa havakwanise kuvhotereka nevanhu, ndo zvaitaurwa mazuva iwayo. Ndobva vaendesana kumataredzi mhosva kumacourts, asi kumacourts hakuna chakabuda. Asi mugore iroro hakuna kudyiwa rinopisa, kwakaonesanwa chitsvuku-tsvuku, nekuti vanhu vaimhanya zvisingaite mumastreets sekurangarira kwemunozviita mese imi. Vanhu vakamhanya mumastreets vachidemonstrata vachiratidzira, ndipo pakabva pazourayiwa vamwe vanhu. Munoziva nyaya yemusi yemuna August yaya pekurohwa vanhu nemasoja aya, ndobva vanhu vabva vafa. Kubva ipapo vanhu havana kuzobvira vada kunzwa chinonzi
ZANU-PF nekuti anachamisa vakazoenda kukoti vakasvika zvikanzi tikuda mavhi-11 nyaya yanyu haipo, ndo vanhu vatanga kungonetsa vachiita mademonstrations vakadarikira kuenda pane rimwe gore manga muna January pakaitwa futi mamwe mademonstrations kwakafiwa futi mademonstrations iwayo. Ndo zvinhu zvaiitika. Saka mademonstrations aya anotyisa the current regime because vanoziva kuti pakangoitwa demonstration chete vanhu havachakontroleke, vanhu havachamisike, panenge pakutopedzisira pakubudisiranwa pfuti, ende pakazobudisiranwa pfuti hazvizosari nepicture yakanaka nekuti vanenge vakunzi vari kuuraya vanhu. Saka izvozvo ndo zvinhu zvavanenge vachida kutrya kuavoida kuti vanzi vari kuuraya vanhu, nekuti pakazoona pai pakane vakapfurwa kuti pazobvunzwa kunzi ndiani akatuma Mauto kuti aende kunouraya vanhu ava, pakashaya akakwanisa kumira kusumuka kuti ndini ndakazviita. Pakatoda nhasi vanhu havachazoziva kuti ndiani akatuma Mauto kuti aende kunouraya vanhu. So iko zvinezvi pakazoitwa mamwe maelections zvekare a2023 hazvina kubuda zvakanaka, vanhu ndokucomplaina. Pakatoya SADC yaiva ichirwa observer mission yanga yakalidwa nana Mumba, ana Nevers Mumba, ndo pavakaisa inonzi Siom report vachitaura kuti maelections emuZimbabwe hatisataona election rakadaro, haana kunge achiteedzerana nema SADC guidelines and rules. Saka election iroro tinotoriti harina kufambiswa zvakanaka. Sarudzo idzodzo zvinova izvo zvinhu zvakazotanga kutaurwa nevanhu kuti kana Siom report iyo zvainoreva vanhu vanonyatsoziva vakati zvinenge zvakureva kuti government iripo yapfekedzwa inonzi illegitimacy tag, haisi hurumende chaiyo chaiyo yakanyatsopinda zviri kwesere. Ndo nyaya hombe yakanetsa iyoyo. So vanhu havana kukwanisa kuenda kumacourts, vanga vakamirira kuti SADC zvichida ichamhanyisawo nyaya idzi kana kuti ichaenda kunotora mamwe matanho nenyaya iyoyo. Asi vanhu havana kuziva kuti aiwa yakanga yangotaura chete bva yatoenda, hapana kuzomboitwa imwe action, havana kuzombodzoka vachitaura kuti takuzoita sei kana kuti takuita plan ipi nenyaya idzodzo. Zvakangoperera ipapo pakungonzi election remuZimbabwe harina kufambiswa zvakanaka, ndo vaisa Siom report yavo vatopedza pavaenda. Vanhu vakatarisira nguva refu vachifunga SADC chauya, asi SADC kaina kuuya. Zvinova zvinhu zvakazotanga kuzonzwa vanhu vakutaura kuti pakuda kuitwa SADC summit iyo ichagadzwa vaMnangagwa manje. Ndo SADC summit iko zvino iri kunetsa, iko zvino iri kuda kuitwa SADC summit yekubuda ichitaurwa ichinzi zuro ndizuro nevanhu veDA vekuSouth Africa vachiti ngaichibviswa muZimbabwe macho, ngaisaitirwa ikoko, ngaichiitirwa kune imwe nzvimbo, nekuti muZimbabwe zvakuitika zvacho hazvisina kumira mushe, nekuti vanhu vakungosungwa zvisinganzwisisike, vamwe vari kungobuda vakarohwa vakatochwa. Ndo nyaya yakatanga kutemesa vanhu vakawanda musoro. Ndo pari kuzobuda vanhu vakutaura kuti aiwa vaMnangagwa ngavabve zvavo, nekuti vanhu varwadziwa kuona hama dzavo dzakatochwa. Saka ndo zviri kuti aiwa ngavabve zvavo ipapo, nekuti isusu tatonetawo nazvo, nekuti chinhu chiri kunyanyisa kuavoidwa, nyaya iri kukonzeresa zvinhu zvese izvi inyaya yekuratidzira yemademonstrations, ndiyo isiri kudiwa nehurumende yavaMnangagwa. Saka ndo zvakukonzeresa kuti vanhu vasungwe, vamwe vari kubuda vachikamina vakarohwa zvisingaite. Ndo pari kunzi neDA yekuSouth Africa yakutoisawo pressure kuti aiwa kana zvakadaro, kana muri kutyora mahuman rights, muri kutyora kodzero dzevanhu nenyaya yemaelection, nenyaya yeSADC, nekuti vanhu varikuda kuratidzira zvakaitika pamaelection. Saka kana imi makuda kutyora, makurambidza vanhu kuita zvavanoda, muchizosvika pakusunga vanhu vakawanda kudai zvisinganzwisisike, zviri nani kuti tingoti SADC summit yacho isaitirwe muZimbabwe kuavoida kuti vanhu vasarambe vachingosungwa. Ndo pane nyaya hombe pari kunetsa iko zvinezvi, ndo pari kuzotaurwa nevanhu vari kucomplaina, vanhu vari kunyunyuta zvisingaite mumasocial media, vari kutaura kuti aiwa hatichadi, taneta nazvo, taneta ngavabve. Ende wai vanhu vari kusungwa pari kuitika zvinhu zvese izvi, vanhu vari kubuda vachikamina, vari kurohwa, ivo vacho havana kana word one zvaro rimwe chete ravari kukwanisa kubuda vachitaura kana kuti kuonesana nevanhu kuti aiwa kana kuti musadaro, kana kuti musadidi, kureva kuti ivo vacho zviri kuzobva zvatobuda pachena kuti ndivo zvichida vanenge vatotuma, kana kuti vanenge vatoisa order muchinyararire kuti anenge angoita semavidheos avakamboita paya pakapedzwa sarudzo dza2023 dzedzi yamuna August. Vakatobuda vakati kuti ani nani achada kuita chaos
tagadzirira for that chaos. Ukaita mhesva mukono tinokuveza. Saka vanhu vari kutotaura kuti ndo mhesva mukono dzacho, nekuti vamwe vacho vanovamiririra kana kuti mutauriri wavo vanoitwa vaGeorge Charamba vari kutobudawo vachinyanyisa kutaura nyaya idzodzo kazhinji. Vari kutaura kuti aiwa mhesva mukono hatisi kudzipa mukana iko zvinezvi, tichakutwasanudzai kusvika zvanyatsoita. Ndo dzimwe dzenyaya dziri kunetsa paZimbabwe iko zvinezvi, zviri kukonzeresa zvese izvi noise yakutaurika pamasocial media. Pari kunzi aiwa taneta nazvo nehurumende yavo, ndozviri kutaurwa nevanhu muri Zimbabwe. Ndo nyaya yandangosarudza ndikati regedza ndiuye ndionesane nemi vanhu zvinhu zviri kuitika nezvinhu zviri kutaurika, kwazvakatangira nepazvava nekwazvava kuenda iko zvinezvi, kuti vanhu vasazoshamisike kuti zvii zviri kuitika, nekuti vanhu vangangoona vanhu vava kutanga kupopota vakadai so, vakashaya kuti chii chaita kuti vanhu vataure zvakadai so. Ndikati aiwa regedza ndikwanise kukuzivisai chikonzero chaita kuti musoro uteme, chaita kuti vanhu vatange kupopota, kutanga kukomplaina zvakadai so zviri kuitika izvi. Nekuti zvinhu izvi panguva yese yatanga tiri kugara muZimbabwe, tiri kurarama semaZimbabweans, hatina kumbobvira taona vanhu vachinyanyisa kupopota pane zvavava kuita iko zvinezvi. Zvinova zvinhu zvazokonzeresa, nekuti nyaya yanswera ichingotaurika mumaSABC iri kungotaurika, uri kungonzwa kunzi Ningi asvikirwa mumba kwake, atotorwa, Ningi atosungwa. Hazvichatombonyanyisi kushamisira. Even Jacob Ngarivume chaiye akatorwa, vanhu vakawanda vakangosungwa, makazvionera. Ndo nyaya yacho iri kuitika, iri kupopotwa nevanhu, kwayakatangira nekwayave iko zvinezvi. Ini ndangodecide kuti ndingoenda kubatira nyaya iyoyi. So kana uchingotanga kusvika pana peri first time yako, gara wa subscriber, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Asi usakangana kulike this video nekukomenda, tichionesana kuti nyaya iyi iri kutaurika, iri kunetsa kudai so. Unoionawo sei hama mudikani?